Belinda Stone ndinobva kuDhoneni Kadoma. Chekutanga ndoda kutenda Mwari. Mwari akaita kuti ndizive nzvimbo ino iyi. Mwari akaita kuti ndizive baba vanonzi baba vamagirazi. Muziviro wandakaita baba vamagirazi murume wangu aiuya panapa asi aiuya achitoperekedzawo vamwewo vaivewo nematambudziko avo. Akatanga kuuya nasekuru vangu vaibva kuzvishavani vakagara pano, sekuru vangu vakapora, vakazouya navamwe vainzi mai Venge. Mwana wavo aipenga asi akabva pano apora, airwara njere. Saka mwana wangu paakapona mwana wake musi wa 6 September, mwana uyu haana kuwana mufaro kubva paakapona mwana wake. Mwana uyu akatanga kuzvimba muviri, akandidaidza, aindogara kumusha yake, anogara nemurume wake kuKadoma mutown. Saka ndauya ndakaona mwana wangu achishungurudzika, achitambudzika kwazvo, achikosora, kunyanyanyanya aibaiwa nemabayo panguva iyoyo. Ndochichanyanya kuti mwana wangu achitambudzika, muviri wemwana wangu wakura wazvimba. Akatanga kumanikidzika mwana wangu kubva panguva iyoyo kusvika panguva yatakazosvika panzvimbo ino. Takazoita panzvimbo ino iyi, ndakati ndatora mwana wangu ndaenda naye kumba. Ndakaenda naye iri Friday, uri musi wa 25. Ndakangonogara naye Friday, Saturday. Moyo wangu wakandirambira kuti ndirambe ndakagara nemwana wangu. Murume wangu achiuya achisvika, ndakati baba Talent, ndiri kuhwa kuda kuti ndiinde kwamakamboenda kunonzi kwababa Magirasi, mwana wangu anobatsira, nekuti zvamakataura pana baba Magirasi zvakaratidza kuti baba havane simba. Saka hazvina kutora nguva kurongeka, vana bamunini vakasvika usiku, tichibva taronga chinhu ichi kuti tive kuno. Saka takabva tati musi wa 28 takabva tapinda munzira kuuya kuno, mwana wangu achikundikana, mwana wangu kuzvimba muviri, kukosora kubva patsinga yehuro, bendekete nemakumbo. Mwana uyu takasvika naye pano asingakwanisi kana kuti aite chimwe chinhu. Saka takagara panapa kubva musi wa 28 uyu, tikaona baba Magirazi chitatu, tasvika panapa chishanu. Saka ndoda kutenda Mwari nekuda kwekuzvimba ruoko, akatanga kuzvimba zamu rake, tikabvisa mwana pamukaka, mwana asingachakwanisi kumwa. Saka tabvisa mwana uyu pamukaka, mwana uyu akazvimba ruoko urwo nezamu iroro, zvikamumanikidza kwazvo. Handina kunge ndaziva kuti mwana wangu nguva yake yanga yakwaniswa nevavengi, nguva yemwana wangu yakakwaniswa nevarungu. Asi ndoda kutenda baba Magirazi nekuda kwekuti vakanamatira mwana uyu kusvika mwana adzoka kumakuva. Panguva ino yandikutaura kudai, zvimwe ndingadai mwana wangu ndichitarisa riri rinda pamusha. Asi ndinoda kutenda Ishe watenzi Michael, Ishe ari muna baba Magirazi, vakaporesa mwana wangu pakurwara kwaakaita kusvika pazuva rino ratiri nhasi. Mwana wangu aporeswa panzvimbo inoyi. Ndoda kutenda zvikuru panguva ino kuti Mwari ngaachiramba akachengeta mwana wangu, zvikuru kuti anga akachera makomba erufu pamwana wangu ngaachiwira maari iye. Chinhu chandoda kutenda zvikuru baba Magirazi, Mwari avachengeti uye simba riri mavari rambe ririmo, kuti kunyange tikaita matambudziko tizive kwakumanyira, tiregedze kurasa Mwari watenzi Michael uyu. Ndinotenda zvangu nezvakaitika pamwana wangu panzvimbo inoyi. Ndatenda. Ini ndini Talent Sizimu. Ndakauya pano nekurwara, ndakauya pano ndaverinda. Zvakaitika, ndakapona mwana wangu musi wa 6 September. Kubva musi iwoyo muviri wangu hauna kumira kuzvimba. Mai vangu vakauya vakandiona vakadzokera. Pasina 2 weeks muviri wakatanga kuwedzera kuzvimba. Ndandisarari nekukosora, mabayo anga akundibaya ndisagoni kurara. Pasina nguva ndakafonera mai vangu, vakauya vakazondiona. Ndobva ndati mama nditorei, mama vakanditora vakaenda neni kumba. Takanogara 2-3 days. Vana bamunini vakauya vakaronga kuti ndiuye kuno. Ndandisagoni, ndandapa kusvika panguva yekuti ndandisanzwi pupu. Pandainzwira weti ndo pandaitira pupu, asi ndandisainzwi, yaiya kungobuda yega, ndisainzwi, yakungoita semvura. Chandadya chaingouya chakadaro, mavheji aingouya akadaro. Ndandangodya chikafu chinongodzoka chakadaro. Ndakandisi ruoko rwangu rwakatanga kuzvimba, marwadzo ose aya, kuzvimba kwese kwakauya one side, ruoko rwakazvimba, zamu rikazvimba, ende ndikabvisa mwana pamukaka. Ndakamanikidzika, ndakatambura usiku hwemusi weFriday. Ndikanzwa kuti ndanda kuti ndifeme, kuti ndirare, ndasingarari, kukosora ndandisingarari nekukosora, chikosoro chiri nani stop. Ndakagara pababa Magirazi, vakaenda kumba vakanoita munamato. Nhasi ndiri mupenyu, ruoko rwangu rwakaserera, mwana wangu mupenyu mutano. Ndinotenda baba vamagirazi nekuti pano ndipo pandakararamira. Ndinotenda baba vamagirazi ude vandiramba vari vapenyu, varamba vachitibatsira. Vane matambudziko avo vaporerawo pano, chaita kuti vanotambura vaporerewo pano. Izvo ndinozvitenda kuna Mwari ude varamba vachivachengeta nekusingaperi.